Did you know that you can now get Dove's funeral cover from the comfort of your home? Simply visit our social media platforms, Facebook page, Doves Holdings. Visit our website, www.doves.co.zw. Email callcenter@doves.co.zw. So get your Dove's funeral cover from anywhere you are, with no hustles and no need to travel. Only with Doves. Doves, for the ones you love. Ooh.
mazuva vana baba nana mai namatambudziko. Ndoda kukuremekedzai mose mauya pano nguva dzamasikati anhasi. Tine urombo zvikuru kune mose mauya mukati menzvimbo ino nokurasikirwa kwamaita. Ndoda kuremekedza zvakasarudzika mhuri yose yokwaChiuri pakati pedu. Tine urombo zvikuru mhuri yose yokwaChiuri nokurasikirwa kwamaita nababa venyu nemwanakomana wenyu. Ndodawo zvakare kuremekedza mhuri yose yasiwa nemurandarume akarara pakati pedu. Tine urombo kune vana vose vasiwa nababa vavo. Tine urombo zvikuru. Ndoda kuremekedza vabereki vemurandarume akarara pamberi pedu. Tine urombo zvikuru nokurasikirwa kwamaita nemwanakomana wenyu. Ndodawo zvakare kuremekedza masiblings emurandarume akarara pamberi pedu. Tine urombo zvikuru nokurasikirwa kwamaita neumwe wenyu. Ndoda kuremekedza vanasekuru nanambuya vafungai vari pakati pedu. Tine urombo zvikuru. Ndoda kuremekedza vazukuru vese vari pano, vakwasha, varoora, hama neshamwari dzauya pano. Ndoda kuremekedzai mose nguva dzamasikati ano. Ndodawo zvakare kuremekedza masangano akasiyana siyana auya kuzochema nesu vari pano. Tine urombo zvikuru. Ndoda zvakare kuremekedza sangano dzine raMwari United Methodist Church, sangano raipinda murandarume akarara pamberi pedu. Tine urombo kune misangano dzine raMwari nokurasikirwa kwamaita neumwe wenyu wamanga muchinamata naye. Dai Mwari wemasimba ose akunyaradzai, akupai simba panguva yamukunyaradza mhuri yokwaChiuri. Ndodawo zvakare kuremekedza vakuru vedu vari pano. Ndoda kuremekedza Mr. Matsika, CEO wedu vari pakati pedu. Tine urombo zvakare kuna Mr. Matsika. Ndoda kuremekedza zvakare director wedu Mr. Guts vari pakati pedu. Tine urombo zvikuru. Ndoda kuremekedza management yedu iri pano iri paDoves. Ndoda kuremekedza Mr. Matsika na Mr. Chiuri zvakare vakamira pamberi apo. Regai ndisingapedzi nguva ndikumbire Mr. Dr. Matsika mungobata maoko on behalf of the company tozoenda mberi. Mazvita enyu. Ndoda kuremekedza muranda waMwari Reverend Nyagato ari pakati pedu. Ngosumukai muranda waMwari tikukwazisei. Regai tivaomberere mumaoko mumuna waMwari. Maita enyu garai zvenyu pasi tisingapedzi nguva yenyu. Ndakamirawo pano ndinonzi Mavhuna. Ndakamirawo Doves family yose yokwaChiuri, mhuri yose United Methodist Church. Isu veDoves tiri kuchema pamwe chete nemi. Chiitiko chatiunganidza pano vana baba nana mai nguva dzamasikati ano chiitiko chinonzi rufu. Chiitiko chisingagoni kujairika, chiitiko chinorwadza, chiitiko chinotisiya tine mibvunzo yakawanda neimwe mubvunzo hama neshamwari yatisingagoni kuwana mhinduro. Asi shoko raMwari rinotidzidzisa kuti kana tikaberekwa hatigoni kurarama nokusingaperi. Kana tikaberekwa tinofanira kufa, zvichireva kuti rufu mutongo waMwari. Rufu idzira yedu tose. Tisingadi kukupedzerai nguva. Hakuna munhu anogona kunyaradza munhu ashayikirwa nehama yake kunze kweshoko raMwari. Shoko raMwari ndiro rinogona kutirapa. Shoko raMwari ndiro rinogona kutinyaradza. Naizvozvo tisingapedzi nguva, regai ndiremekedze muranda waMwari Reverend F. Nyagato auye pano vatipe manzwi mashomanana okutinyaradza. Vachiuya pano regai tiomere zvakare. Pamusoro mhuri yekwaChiuri, pamusoro management yepano, pamusoro Mr. Matsika nedare renyu rese, madzisekuru edu veukama, vazukuru nemhuri yese yekwaChiuri. Tine urombo nemadambudziko akadai. Mwari watinyaradze. Zita rangu ndinonzi Reverend Dr. Nyagato. Vamwe vangashama ndisati ndataura mazwi kuti sei ndiri pano. Inini ndakaita mweni munyika inogara Chiuri. Julie akandichengeta makore mairi ndiri mumba make.
ndichidzidza ndiri kuAmerica, ndisina rent, ndisina chimwe chinhu, ndiri mwana wechikoro. Izvozvo zvega ndauya kuzosaruta Julie pakati pemhuri dzake nebasa guru raakaita kuti ndiwe zvandiri nhasi ndakunzi Dr. Julie. It was because yaJulie. Regai ndipokutenda vakazvitapo Julie ndicho chikonzero chaita kuti ndiwe pano. Pandanzwa mangwanani achitaura kuti ndasvika kuma 3 AM tamba tatanga kufonerana, haisi nyore kufonera munhu nguva ino kuma 3 AM, asi ndazviona kuti ndo zvataita. Regai timbodaro. Wemhuri yangu wangadai vari pano, taita dambudziko remotika yedu isiri kuita zvakanaka, ndamboendesa motika kuti igadzirwe, ndo zvaita kuti mhuri yese isawe pano. Asi Vanyagato vari kuti nemadambudziko, ndinoti Nyagato baba vari kuti nemadambudziko nemhuri yese kumhuri kwaChihuri. Inini ndiri tete kana takudzokera kuukama. Chikonzero chakaita kuti Julie andichengete ndechekuti inini ndiri muHeratembo. Saka nekudaro zvakaita vana waNyamunhu wakagara pamwe chete. Ndokungezve tete wenyu mumwe hanzvadzi yasekuru Mozi akaroorwa kwaNyagato. Mazvita sekuru takuonai muri pano. Tine muzukuru wedu mumwe wamusingatozivi kuti angadai ari pano, Winnie Nyagato, tingadai tinaye asi nekuti tarasana kufambidzana. Nekudaro ndauya kuzopawo mazwi echiremerera nekuwapo kwangu. Saka ndine mazwi mashoma andingada kugwedana nemisehama anotinyaradza anobva kuna Mapisari machapter 34 pavhesi 18. Mapisari machapter 34 pavhesi 18 anoti, Jehovha wari pedyo nevane mwoyo yakaputsika, anoponesa vane mwoyo yakapwanyika. Jehovha wari pedyo nevane mwoyo yakaputsika. Pozoita mweya wakapwanyika. Paita zvinhu zvingi. Tiri kutaura nemhuri, tiri kutaura nevana wasiwa, tiri kutaura naJulie nehanzvadzi yake iri pano nevamwe veukama. Mwoyo yapwanyika, mwoyo yarwadziwa. Ndakataura naJulie achiti anga ari kuno mazuva apera anayo, achitaura naye asati ashaika musuno, wachitaura naFungai. Fungai ndakamuziva ndiri kuDzoro. Pamwe pacho ndaitakura Ensure kuuya nayo kuno ichipa mai munyango kuti vachengetedze Fungai. Zvinoreva kuti ndiri chikamu chemhuri. Saka tase mhuri, shoko rochiti Jehovha wari padyo pane mwoyo yakapwanyika. Ndanga ndichiona vanhu vachiuya kuzobata maoko Julie. Kubata munhu wakadai uri kure zvakasiyana nekumbundira nekunyatsokumhaka unoratidza kuwa padyo. Shoko rochiti isu pane patinoguma kana tikambundira kana dai tikaita zvekumuita sei, but we are limited people. But shoko rakuti masikatani, Jehovha wari padyo is near to those who have broken hearted, the broken and the crushed. Kuita broken unosara kuti zombobatanidzwa, but kana crushed zvinoreva kuti zvati bvuru. Upenyu hune nguva yaunomboti bvuru. Tese takadai upenyu hunomboti bvuru, upenyu hunombodambuka, but pane anouya kuzobatanidza ari Jesu. Ari kuti ndiri padyo newe Julie, ndiri padyo newe John, ndiri padyo newe whoever weukama, ndiri padyo newe panguva yekupwanyika kwemwoyo, ndiri padyo nemhuri yekwaChihuri munomuziva Fungai. Tanga tichimuona pamwe ari kukadoma, pamwe azodai, but we are crushed, we are broken, but somebody is near us. Mwari vakukomborere patichapamba rwendo rwese, muzive kuti mune ari padyo nemi, anorapa mwoyo, who heals the heart, who heals the zvepakatikati. Tinogona kubatana maoko, but hatigoni kubata mwoyo. Mwoyo una Mwari chete, una Jesu akauisapo anoubata. Mwari atikomborere, atinyaradze. The Lord is near to those who have been broken hearted, the crushed ones. Wakapwanywa, watsikwa. Dai paine mafu pano ndikamwaya kudai hamugoni kuadyorera. Pane vane mwoyo yakuda kudyorerwa, asi pane ari kuti ndinokudyorerai, ndini Jehovha wemasimba ose. Ngatinamate. Mwari mubatsiri wetu kudakarana zvino munoziva
remurumbwana neremweya anoenda. Tauya kuna Mwari mubatsiri wedu. Tiri kumhanya panguva ino nemhuri yekwaChihuri. Imimi baba wewasina baba, muchengetedzi wenherera. Tamhanya kwamuri nemwoyo yakapwanyika. Mwana wenyu Julie newehama wese mwoyo yapwanyika. Tingamuzembera asi pane patinoguma. Imimi moti you are nearer to those who are broken. Eva nevana wenyu Mwari wapwanyika. Mubatsiri ndiani? Isu tinoguma ima hamugumiri. Mochititaurira pachena muimbo wodaro kuti nhambwe idzi dzinomburumbuka sekurota hope. Mwana wenyu fungai takagara naye. Mwana wenyu fungai tikafambawo naye akaita mhuri yake. Mwana wenyu fungai akaitawo munhu mukati mehama dzake. Asi nguva dzinomburumbuka sekurota hope. Mwari titibatsirai masikati ano. Patiri kuradza hama yedu kubva nayo pano kuenda kumusha. Mutungamiriri werwendo ndimi. Mutungamiriri wemigwagwa iyi inenge yazara mweya yetsvina. Ndinonamata nezita raJesu. Hakuna munondo unosimudzirwa rufu rwuno, imimi Kristo muripo. Kupinda mumugwagwa zviri nyore nyore. Kufamba newana wenyu kudzamarara kunosvika kwamudzonga, imimi muri mutungamiriri. Takambohanzwa mamwe marufo aya ekuti vanga vachienda nemutumbi kukafawo wamwe. Nerufo rwuno nezita raJesu. Tinoramba tsaona mumugwagwa. Tinoramba hondo dzese dzinotevera dzemadhimoni etsaona nezita raJesu. We rebuke every spirit inoda kutevera nekuti mimi muri mweya mutsvene. Hamusi wemanga-manga, muri mweya mutsvene. Mweya yetsvina yosara. Pakapfuura ningi, pakafa ningi nemugwagwa, ava vachapfuura nezita raJesu. Chero motika itaenda kurufo, pakafa ningi musuya, kwete iyi iri kuteera nezita raJesu inopfuura. Kudzamarara mwana wenyu aradzikwa. Motaura pachena zviya musuya muchiti, Isaiah anoti gore rekufa kwamambo Uzia ndakaona Mwari. Tinonamata nekuda kwerufu rwuno. Imimi pane wakapwanyika mwoyo vari mukati umu. Vari kuchemawo ivo vaine dzavo, asi nekuda kwerufu rwuno ndavaone Mwari. Ndavachengetedzwe nemi. Tatenda Baba, mutungamiriri wechokwadi, fambai nesu. Ndanamata nekukutendai muzita raIshe wedu Jesu. Amen. Regai titende murando wa Mwari, regai tivaomberere maoko. Taeri tichita murando wa Mwari namashoko anonyaradza. Service yedu inoperera pano. Ndine zviziviso zviviri. Ndichazokumbira vemhuri vanonzi tinotenda Chihuri vagotipawo chiziviso marenge nepurogiramu yedu. Chiziviso changu chokutanga, murandarume akamira paside pangu ndiye muchairi wenyu achadhiraivha mota anonzi Mr. Chambati. Ndiye achadhiraivha mota inenge nemutumbi wehama yedu kubva nguva dzino kusvika basa rose richipera. Tina zvakare vamwe vanonzi Mr. Chihuri vachadhiraivha basi vari panze. Tichazokumbirawo munhu mumwe chete wemhuri wamuchatipa achakondora basi iroro. Regai ndikumbire muchairi kusangana nemhuri. Regai ndidzosere nguva kune vemhuri. Takumbira tinotenda vaomberere vachiuyawo pano. All protocols observed. Chiziviso chandinacho ndechekuti tichafamba sei tichibva pano. So tichibva pano tichibuda panze apa tichanzwa nemutyairi wedu kuti pane pakamira motikari dzavo ndedzipi. I'm sure pane bhazi ratiri kuenda naro paMutoko. Saka program yese from now tirongoti tiri kuenda kune bhazi. Vane motikari dzavo mofambawo zvakanaka nemotikari dzenyu. Munamati ndofunga taunzwa kuna mufundisi. So from now tirongoenda kune mabhazi edu. Then program imwe iri kumberi tichazoenzwa kwaMutsonga. Maita basa. Handizivi pachine chimwe chiziviso here chakakosha tisati taita podviewing. Pachine chiziviso panoratidza kuti hapana chiripo. Nguva ino nokuzara kwayo tava kuita podviewing, tava kuparadzana nehama yedu pokupedzisira pano paDoves. Tichakumbira tichapfurirwa box, tichakumbira management yedu kutitungamirira kana vapedza tichafamba takadai
vari kuback seat vari pakona vanofamba from the right side vachiuya chingoteedza mabhenji edu. Did you know that you can now get Dove's funeral cover from the comfort of your home? Simply visit our social media platforms, Facebook page Doves Holdings. Visit our website www.doves.co.za.
Did you know that you can now get Dove's funeral cover from the comfort of your home? Simply visit our social media platforms, Facebook page, Doves Holdings. Visit our website, www.doves.co.zw.